Healing Scriptures in Shona. Shoko raMwari rinoporesa. Zvichida uripo mudikani hausi kunzwa zvakanaka kana kuti une hama kana shamwari isiri kunzwa zvakanaka. Ndokumbira kuti muteererese shoko iri ripinde mamuri nekuti Bhaibheri soko raMwari rinoti akatuma soko rake rikavaporesa rikavadzikinura. Saka munokwanisa kutumirawo kune hama neshamwari vasiri kunzwa zvakanaka kuti waitirwe zvakanaka nesoko iri. Exodus 15 verse 26 akati, kana mukanyatsoteerera inzwi raJehovha Mwari wenyu uye mukaita zvakarurama pamberi pake, kana mukarerekera nzeve dzenyu kumirayiro yake uye mukachengeta mitemo yose, haangauyisi pamusoro penyu zvirwere zvose zvandakauyisa pamusoro pavaIjipita, nokuti ndini Jehovha anokuporesai. Exodus 23 25 to 26. Namatai Jehovha Mwari wenyu, uye ipapo maropafadzo ake achave pane zvokudya zvenyu nemvura yenyu. Ndichabvisa urwere kubva pakati penyu, uye hakuna achabva pamuviri kana asingabereki munyika yenyu. Ndichakupai upenyu huzere. Numbers 6 verse 25 kusvika ku26. Jehovha akuropafadzei uye akuchengetei. Jehovha ngaapenyese chiso chake pamusoro penyu uye akunzwirei tsitsi. Jehovha ngaarinzire chiso chake kwamuri uye akupei rugare. Deuteronomy 7 verse 15. Jehovha achakuchengetedzai kubva pahosha dzose. Haangaisi pamusoro penyu hosha dzakaipisa dzamaiziva muIjipiti, asi achadziisa pamusoro paavo vose vanokuvengai. Deuteronomy 28 verse 1 kusvika 3. Kana muchiteerera zvakanaka Jehovha Mwari wenyu nokuchenjerera kutevera mirayiro yake yose yandinokupai nhasi, Jehovha Mwari wenyu achakuisai pamusoro-soro pendudzi dzose dzapanyika. Maropafadzo aya ose achauya pamusoro penyu uye achava nemi kana muchiteerera Jehovha Mwari. Ucharopafadzwa muguta uye ucharopafadzwa mumunda. Deuteronomy 30 verse 19 kusvika 20. Nhasi uno ndinodana denga nenyika kuti zvikupupurirei kuti ndaisa pamberi penyu upenyu nerufu, maropafadzo nokutukwa. Zvino sarudza upenyu kuitira kuti iwe navana vako mugorarama, uye ugoda Jehovha Mwari wako, uteerere inzwi rake uye ugobatirira paari. Nekuti Jehovha ndiye upenyu hwako uye achakupa makore mazhinji munyika yaakapika kuti achaipa kumadzibaba enyu Abrahama, Isaka naJakobho. Joshua 21 verse 45. Hakuna kana chinhu chimwe chete zvacho chezvinhu zvakanaka zvakanga zvavimbiswa naJehovha kuimba yaIsraeri chakakona. Zvose zvakazadziswa. 1 Kings 8 verse 56. Jehovha ngaarumbidzwe, iye akapa zororo kuvanhu vake Israeri sezvaakavimbisa chaizvozvo. Hapana kana shoko rimwe chete risina kuitika pazvivimbiso zvose zvakanaka zvaakapa nokumuranda wake Mozisi. 2 Chronicles 7 verse 13 kusvika 15. Kana ndikapfiga matenga kukasava nemvura inonaya, kana kuti ndikarayira mhashu kuti dziparadze nyika, kana kuti ndikatuma denda pakati pavanhu vangu, kana vanhu vangu vanodaidzwa nezita rangu vakazvininipisa, vakanyengetera, vakatsvaka chiso changu, vakatendeuka kubva panzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichavanzwa kubva kudenga, uye ndicharegerera chivi chavo uye ndichaporesa nyika yavo. Zvino meso angu achaona uye Nzeve dzangu dzichanzwa minyengetero ichapirwa munzvimbo ino. Psalm 6 verse 2. Ndinzwirei ngoni, Jehovha, nokuti ndava kuziya. Aiwa Jehovha, ndiporesei, nokuti mapfupa angu ava kurwadza. Mapisarema 23 verse 4. Kunyange ndikafamba nomumupata womumvuri worufu, handingatyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Mapisarema 30 vhesi 1 kusvika 3. Ndichakukudzai imi Jehovha, nokuti makandisimudza kubva pakadzika, uye hamuna kutendera vavengi vangu kuti vafare pamusoro pangu. Haiwa Jehovha Mwari wangu, ndakachemera rubatsiro kwamuri, uye mukandiporesa. Haiwa Jehovha, makandibudisa muguva, mukandirwira kuti ndirege kupinda mugomba. Mapisarema 34 vhesi 17 kusvika 20. Vakarurama vanodanidzira, uye Jehovha anovanzwa. Anovarwira pakutambudzika kwavo kwose. Jehovha ari pedyo navane mwoyo yakaputsika, uye anoponesa avo vakapwanyika pamweya. Akarurama angava namatambudziko mazhinji, asi Jehovha anomurwira paari ose. Anochengetedza mapfupa ake ose, hakuna nerimwe rawo richavhunika. Mapisarema 41 vhesi 1 kusvika 5. Akaropafadzwa uyo ane hanya navasina simba. Jehovha anomurwira panguva dzokutambudzika. Jehovha achamudzivirira uye achachengetedza upenyu hwake. Achamuropafadza panyika uye haangamuisi kuchido chavavengi vake. Jehovha achamuraramisa panhoo yake yourwere, uye achamuponesa panhoo yake yourwere. Ini ndakati, Haiwa Jehovha, ndinzwirei ngoni, ndiporesei, nokuti ndakakutadzirai. Vavengi vangu vachindigodora vanoti, Achafa riniko uye zita rake rigoparara? Mapisarema 42 vhesi 11. Wakasuwireiko nhai mweya wangu? Unotambudzwa neiko mukati mangu? Isa tariro yako muna Mwari, nokuti ndichamurumbidzazve, Muponesi wangu naMwari wangu. Pisarema 89 vhesi 34. Handizozvidzi sungano yangu kana kushandura zvakarehwa nemiromo yangu. Mapisarema 91 vhesi 14 to 16. Nokuti anondida, ndizvo zvinotaura Jehovha, neni ndichamununura, ndichamudzivirira nokuti anoziva zita rangu. Achadana kwandiri uye ndichamupindura, ndichava naye pakutambudzika, ndichamurwira uye ndichamukudza, ndichamugutsa noupenyu hurefu uye ndichamuratidza ruponeso rwangu. Mapisarema 103 vhesi 2 kusvika 5. Rumbidza Jehovha, iwe mweya wangu, uye urege kukanganwa mikomborero yake yose. Iye anokanganwira zvivi zvako zvose uye anoporesa kurwara kwako kwose. Anodzikinura upenyu hwako kubva pagomba uye anokushongedza korona yorudo netsitsi. Anogutsa zvido zvako nezvinhu zvakanaka, kuti uduku hwako huvandudzwe sohwegondo. Mapisarema 105 vhesi 37. Akabudisa Israeri akaremerwa nesirivha negoridhe. Kwakanga kusina akagumburwa pakati pamarudzi avo. Pisarema 107 vhesi 19 kusvika 20. Ipapo vakachema kuna Jehovha pakutambudzika kwavo, uye akavaponesa pakutambura kwavo. Akatuma shoko rake uye akavaporesa, akavanunura kubva paguva. Mapisarema 115 vhesi 17 kusvika 18. Vakafa havasivo vanorumbidza Jehovha. Vakafa havasivo vanorumbidza Jehovha, avo vanoburukira kwakanyarara, asi tisu tinokudza Jehovha kubva zvino kusvikira narini. Rumbidzai Jehovha. Mapisarema 118 verse 17, handingafi asi ndichararama uye ndichaparidza zvakaitwa naJehovha. Mapisarema 146 verse 7 kusvika 8, anomirira zvinodiwa nevakadzvinyirirwa uye anopa zvokudya vane nzara. Jehovha anosunungura vasungwa, Jehovha anosvinudza mapofu, Jehovha anosimudza avo vakakotamiswa pasi, Jehovha anoda vakarurama. Mapisarema 147 verse 3, anoporesa vane mwoyo yakaputsika uye anosunga maronda avo. Proverbs 3 verse 5 to 8, vimba naJehovha nomwoyo wako wose, urege kuzendamira panjere dzako. Munzira dzako dzose umutungamidze, uye acharuramisa nzira dzako. Usazviita munhu akachenjera pamaonero ako. Itya Jehovha, uvenge zvakaipa. Izvi zvichava utano pamuviri wako uye nokusimbiswa kwamapfupa ako. Proverbs 12 verse 25, mwoyo unopunyaira unoremedza munhu, asi shoko nyoro rinomufadza. Proverbs 17 verse 22, mwoyo wakafara mushonga wakanaka, asi mweya wakaputsika unoomesa mapfupa. Proverbs 4 verse 20 to 23, mwanakomana wangu, nyatsoteerera zvandinotaura, teereresa kumashoko angu. Usaite kuti abve pameso ako, achengete pakati pomwoyo wako, nokuti upenyu kuna avo vanoawana, uye noutano kumuviri wose womunhu. Pamusoro pazvo zvese, chengetedza mwoyo wako, nokuti ndicho chitubu choupenyu. Isaiah 12 verse 2, zvirokwazvo Mwari ndiye ruponeso rwangu, ndichavimba naye uye handingatyi. Jehovha, Jehovha ndiye simba rangu nerwiyo rwangu, ava ruponeso rwangu. Isaiah 38 verse 16 to 17, Ishe, vanhu vanorarama nezvinhu zvakadai, uye mweya wangu unowana upenyu mazviriwo. Makandiporesa mukandiraramisa. Zvirokwazvo kutambudzika kwangu kukuru kwakandivigira rugare. Murudo rwenyu makandirwira pagomba rokuparadzwa. Makaisa zvivi zvangu zvose shure kwenyu. Isaiah 40 verse 29, anopa simba kuna vakarukutika uye anowedzera simba kuna vasina simba. Isaiah 41 verse 2 to 3, ndianiko akamutsa mumwe kubva kumabvazuva, akamudana nokururama kuushumiri hwake? Anopa ndudzi kwaari uye anoisa madzimambo pasi pake. Anovashandura vagova guruva nomunondo wake, vagova hundi inopepereswa nemhepo nouta hwake. Anovadzinganisa agopfuurira mberi asina vanga, nenzira yaasina kumbotsika netsoka dzake kare. Isaiah 41 verse 10 kusvika 13, naizvozvo usatya nokuti ndinewe, usavhunduka nokuti ndini Mwari wako. Ndichakusimbisa uye ndichakubatsira, ndichakutsigira noruoko rwangu rworudyi rwokururama. Vose vanokutsamwira zvirokwazvo vachanyadziswa uye vachanyara. Vose vanokakavadzana newe vachava sechinhu chisipo uye vachaparara. Kunyange ukatsvaka vavengi vako, hauzovawani. Avo vanorwa newe vachava sechinhu chisipo chose. Nokuti ndini Jehovha Mwari wako, anobata ruoko rwako rworudyi achiti kwauri, usatya, ndichakubatsira. Isaiah 43 verse 25 to 26, ini iyeni ndini ndinodzima kudarika kwako nokuda kwangu, handizorangaririzve zvakaipa zvako. Ndiyeuchidze zvakapfuura. Ngatitaurirane nyaya iyi pamwe chete, zvipupurire kuti hauna mhosva. Isaiah 53 verse 3 kusvika 5, akazvidzwa uye akarambwa navanhu, murume wokusuwa uye anoziva kutambudzika. Somunhu anovanzirwa chiso navanhu, akazvidzwa, uye isu hatina kumukudza. Zvirokwazvo akatakura matenda edu uye akatakura kurwadziswa kwedu. Asi isu takafunga kuti akarohwa naMwari, akarohwa naye uye akarwadziswa. Asi akabayiwa nokuda kwokudarika kwedu, akakuvadzwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakativigira rugare kwaiva pamusoro pake, uye namavanga ake takaporeswa. Isaiah 54 verse 17. Hapana munondo ucharwisana newe ukakunda, uye uchakonesa rurimi rumwe norumwe runokupomera mhosva. Iyi ndiyo nhaka yavaranda vaJehovha, uye uku ndiko kururamisirwa kwavo kunobva kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Isaiah 57 verse 18 kusvika 21. Ndakaona nzira dzake, asi ndichamuporesa, ndichamutungamirira uye ndichamunyaradza, ndichisika rumbidzo pamiromo yavanochema muIsraeri. Rugare, rugare kuna vari kure navari pedyo, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye ndichavaporesa. Asi vakaipa vakafanana negungwa rinozungunuka, risingagoni kuzorora, rina mafungu anorasa marara namatope. Mwari wangu anoti vakaipa havana rugare. Jeremiah 1 vhesi 11 kusvika 12. Shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, Jeremiah, uri kuonei? Ndakapindura ndikati, Ndiri kuona davi romuti womuarimondi. Jehovha akati kwandiri, Waona zvakanaka, nokuti ndiri kutarira kuti ndione kuzadziswa kweshoko rangu. Jeremiah 17 verse 4. Nokuda kwokutadza kwako ucharasikirwa nenhaka yandakakupa. Ndichakuita muranda wavavengi vako munyika yausingazivi, nokuti wakabatidza kutsamwa kwangu uye kuchapfuta nokusingaperi. Jeremiah 30 verse 16 to 17. Asi vose vanokudya ive vachadyiwawo, vavengi vako vose vachaenda kuutapwa, vanokupamba vachapambwawo, vose vanokuparadza ndichavaparadzawo. Asi ndichakudzorera pautano uye ndichaporesa maronda ako, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti iwe wakanzi murashwa, Ziyoni zvaro risina ane hanya naro. Jeremiah 33 verse 6. Kunyange zvakadaro hazvo, ndicharivigira utano nokurapwa. Ndicharapa vanhu vangu uye ndichaita kuti vave norugare rwakawanda uye nokuchengetedzeka. Hosiya 4 verse 6. Vanhu vangu vanoparadzwa nokuda kwokushayiwa zivo. Joel 3 verse 10. Pfurai mapadza enyu muaite minondo, uye mapanga okuchekerera miti muaite mapfumo. Asina simba ngaati, Ndine simba. Nahum 1 verse 7 to 9. Jehovha akanaka, utiziro panguva dzokutambudzika. Anochengeta avo vanovimba naye, asi namafashamu ane simba guru achaparadza Ninivhe, achateverera vavengi vake kusvikira murima. Zvose zvavakaronga pamusoro paJehovha, iye achazviparadza. Dambudziko haringauye kechipiri. Matthew 4 verse 23 kusvika 25. Jesu akapota neGarirea rose, achidzidzisa mumasinagoge avo, achiparidza nhau dzakanaka dzoumambo uye achiporesa hosha dzose nourwere hwose pakati pavanhu. Mukurumbira wake wakapararira muSiria yose, uye vanhu vakauya kwaari navose vairwara nezvirwere zvakasiyana-siyana, avo vaitambudzwa namarwadzo akanyanya, vakanga vakabatwa namadhimoni, vaiva nezvipusha navakanga vakafa mitezo, uye akavaporesa. Vanhu vazhinji kwazvo vaibva kuGarirea, Dhekapori, Jerusarema, Judhiya nedunhu riri mhiri kweJorodhani vakamutevera. Matthew 8 vhesi 2 kusvika 3. Mumwe murume aiva namaperembudzi akauya akasvikopfugama paari akati, Ishe, kana muchida, munogona kundinatsa. Jesu akatambanudza ruoko rwake akabata murume uya akati, Ndinoda, chinatswa. Pakarepo akabva aporeswa maperembudzi ake. Matthew 8 vhesi 14 kusvika 15. Jesu akati apinda mumba maPetro, akasvikowana mai vomukadzi waPetro varere vachirwara nefivha. Akabata ruoko rwavo, fivha ndokubva yapera, uye vakasimuka ndokubva vatanga kumushandira. Matthew 8 vhesi 16 kusvika 17. Ava madekwana, vazhinji vakanga vakabatwa namadhimoni vakauyiswa kwaari, uye akadzinga mweya iyoyo neshoko akaporesa vose vairwara. Izvi zvaizadzisa zvakanga zvataurwa kubudikidza nomuprofita Isaya zvichinzi, Akatakura utera hwedu hwose uye akatakura zvirwere zvedu zvose. Matthew 9 vhesi 22. Jesu akatendeuka akamuona ndokubva ati kwaari, Tsunga mwoyo mwanasikana, kutenda kwako kwakuporesa. Mudzimai uyu akabva aporeswa pakarepo. Matthew 10 vhesi 1. Akadana vadzidzi vake 12 akavapa simba rokudzinga mweya yakaipa nokuporesa marudzi ose ezvirwere namarudzi ose ehosha. Matthew 11 vhesi 28 ne29. Uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa, uye ndichakupai zororo. Takurai joko rangu mudzidze kwandiri, nokuti ndiri munyoro uye ndine mwoyo unozvininipisa, uye muchawana zororo remweya yenyu. Matthew 15 vhesi 30 kusvika 31. Uye vanhu vazhinji vakauya kwaari navakaremara, mapofu, mhetamakumbo, mbeveve navamwe vazhinji, vakasvikovaisa patsoka dzake, uye akavaporesa. Vanhu vakashamiswa kuona mbeveve dzichitaura, mhetamakumbo dzichitwasanudzwa, vakaremara vachifamba namapofu achiona, vakarumbidza Mwari weIsraeri. Matthew 18 vhesi 18 kusvika 20. Ndinokuudzai chokwadi kuti chose chamuchasunga pano pasi chichasungwa kudenga, nechamunosunungura pano pasi chichasunungurwa kudenga. Ndinokuudzai zvakare kuti kana vaviri venyu mukabvumirana pane chamunokumbira kuna Baba vangu vari kudenga, muchachiitirwa. Nokuti panoungana vaviri kana vatatu muzita rangu, neni ndiripo pakati pavo. Matthew 21 vhesi 21. Jesu akapindura akati, Ndinokuudzai chokwadi kuti kana mune kutenda uye musingakahadziki, hamungaite zvaitwa kumuonde uyu chete, asi munogonawo kuti kugomo iri, Enda undozvikanda mugungwa, uye zvichaitika. Mark 5 vhesi 34. Iye akati kwaari, Mwanasikana, kutenda kwako kwakuporesa. Enda norugare uye usunungurwe pakutambudzika kwako. Mark 11 vhesi 20 to 24. Mangwanani pavakanga vachifamba, vakaona muonde wakaoma kubva kumidzi. Petro akarangarira akati kuna Jesu, Rabhi, tarirai, muonde wamakatuka waoma. Jesu akapindura akati, Ivai nokutenda muna Mwari. Ndinokuudzai chokwadi, kana munhu akati kugomo iri, Enda uzvikande mugungwa, uye asingakahadzike nazvo mumwoyo make, asi achitenda kuti zvaareva zvichaitika, achazviitirwa. Naizvozvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunokumbira mukunyengetera, tendai kuti mazvigamuchira, uye zvichava zvenyu. Mark 16 vhesi 15 kusvika 18. Akati kwavari, Endai munyika yose muparidze vhangeri kuzvisikwa zvose. Ani naani anotenda uye akabhabhatidzwa achaponeswa, asi asingatende achatongwa. Uye zviratidzo izvi zvichatevera vanotenda: vachadzinga mweya yakaipa muzita rangu, vachataura nendimi itsva, vachabata nyoka namaoko avo, uye kunyange vakanwa muchetura unouraya haungavakuvadzi napaduku. Vachaisa maoko avo pamusoro pavarwere, uye vachapora. Luke 4 vhesi 18. Mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti akandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvarombo. Akandituma kuti ndiparidze rusununguko kuna vakasungwa, uye kuti vasingaoni vaone, kuti ndisunungure vakamanikidzwa. Luke 6 vhesi 18 kusvika 19. Vakanga vauya kuzomunzwa uyewo kuti vazoporeswa pazvirwere zvavo. Vaya vakanga vachimanikidzwa nemweya yakaipa vakaporeswa, uye vanhu vose vakaedza kumubata nokuti simba rakanga richibuda maari richivaporesa vose. Luke 10 vhesi 18 kusvika 19 akati kwavari, Ndakaona Satani achiwa kubva kudenga semheni. Ndakakupai simba rokuti mutsike pamusoro penyoka nezvinyavada uye kuti mukunde simba rose romuvengi. Hakuna chichakukuvadzai. Luke 17 verse 12 kusvika 15a. Paakanga opinda mumusha, varume gumi vaiva namaperembudzi vakasangana naye. Vakamira vari nechokure uye vakadanidzira nenzwi guru vachiti, Jesu, Tenzi, tinzwirewo ngoni! Akati achivaona, akati kwavari, Endai munozviratidza kuvaprista. Uye pavaienda, vakabva vanatswa. Mumwe wavo akaona kuti akanga aporeswa, akadzoka kuzotenda. John 9 verse 30 kusvika 31. Murume uya akapindura akati, Zvino izvi zvinoshamisa chose, hamuzivi kwaanobva, asi iye akasvinudza meso angu. Tinoziva kuti Mwari haanzwi vatadzi, anonzwa munhu anomutya uye anoita kuda kwake. John 10 verse 10 Mbavha inongouya kuzoba nekuuraya nekuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nohwakazara. John 14 verse 25 kusvika 27 Zvose izvi ndazvitaura ndichinemi. Asi Munyaradzi, Mweya Mutsvene, uyo achatumwa naBaba muzita rangu, achakudzidzisai zvinhu zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handichakupei sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu ngairege kutambudzika uye musatya. Romans 4 verse 18 kusvika 22. Pasina kana tariro, Abrahama netariro akatenda uye akava baba vendudzi zhinji, sezvazvakanga zvarehwa kwaari zvichinzi, Zvizvarwa zvako zvichadarowo. Haana kushayiwa simba mukutenda kwake. Paakaona kuti muviri wake wakanga watofa hawo, sezvo akanga ava namakore anenge zana okuzvarwa, uye kuti chizvaro chaSara chakanga chafawo. Asi haana kukahadzika nokuda kwokusatenda pamusoro pechipikirwa chaMwari, asi akasimbiswa mukutenda kwake uye akakudza Mwari, achinyatsogutsikana kuti Mwari ane simba rokuita zvaakanga avimbisa. Ndokusaka zvakanzi kwaari ndiko kururama. Romans 5 verse 3 kusvika 5. Kwete izvozvo bedzi, asi tinofarawo mumatambudziko edu nokuti tinoziva kuti kutambudzika kunouyisa kutsungirira, kutsungirira kunouyisa unhu, uye unhu hunouyisa tariro, uye tariro hainyadzisi nokuti Mwari akadurura rudo rwake mumwoyo yedu kubudikidza naMweya Mutsvene uyo waakatipa. Romans 5 verse 6 kusvika 8. Munoona, panguva chaiyo yakafanira, patakanga tisina simba, Kristu akafira vasingadi Mwari. Hazviwanzoitika kuti munhu afire akarurama, kunyange zvazvo munhu angaedza kufira munhu akanaka. Asi Mwari anoratidza rudo rwake kwatiri pakuti tichiri vatadzi, Kristu akatifira. Romans 8 10 kusvika 11. Asi kana Kristu ari mamuri, muviri wenyu wakafa nokuda kwechivi, asi mweya wenyu mupenyu nokuda kwokururama. Uye kana mweya waiye akamutsa Kristu kubva kuvakafa uchigara mamuri, iye akamutsa Kristu kubva kuvakafa achapawo upenyu kumiviri yenyu inofa kubudikidza nomweya wake unogara mamuri. Romans 8:37 Kwete, pazvinhu zvose izvi tiri vakundi nokupfuurisa kubudikidza naiye akatida. Nokuti ndinoziva kwazvo kuti kunyange rufu, kana upenyu, kana vatumwa, kana madhimoni, kana zvazvino, kana zvichauya, kana masimba api zvawo, kana kwakakwirira kana kwakadzika, kana chimwe chinhuwo zvacho pazvisikwa zvose, hazvingagoni kutiparadzanisa nerudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu Ishe wedu. 2 VaKorinde 1 vhesi 3 kusvika 4. 2 Corinthians 1 vhesi 3 kusvika 4. Ngaarumbidzwe Mwari naBaba vaIshe wedu Jesu Kristu, ivo Baba vengoni naMwari wokunyaradza kwose, ivo vanotinyaradza pamatambudziko edu ose, kuti tigone kunyaradza avo vari mumatambudziko, nokunyaradza kwatakawana isu kubva kuna Mwari. 2 Corinthians 1 verse 20 kusvika 21. Nokuti hazvinei kuti Mwari akativimbisa zvinhu zvizhinji zvakadii, zvose ihongu muna Kristu. Uye kubudikidza naiye tinoti Ameni, kuti Mwari akudzwe. Zvino ndiMwari anoita kuti tose imi nesu timire takasimba muna Kristu. 2 Corinthians 4 verse 16 kusvika 18. Naizvozvo hatiori mwoyo, nyange zvazvo kunze tichiparara, asi mukati tiri kuvandudzwa zuva nezuva. Nokuti chiedza chedu nokutambudzika kwedu kwechinguva chidiki zviri kutiitira kubwinya kusingaperi, kukuru kupfuura zvose. Naizvozvo hatitarisi zvinoonekwa, asi zvisingaonekwi. Nokuti zvinoonekwa zvinopfuura, asi zvisingaonekwi zvinogara nokusingaperi. 2 Corinthians 10 verse 3 kusvika 5. Nokuti kunyange dai tichigara zvedu munyika, hatirwi hondo sezvinoita nyika ino. Nhumbi dzatinorwa nadzo hadzizi nhumbi dzenyika ino, asi dzine simba raMwari rokuputsa nhare. Tinoputsa kukakavara nokunyengera kwose kunozvikudza kuchipikisa kuziva kwaMwari, uye tinotapa mifungo yose kuti iteerere Kristu. Galatians 3 verse 13. Kristu akatidzikinura kubva pakutukwa kwomurayiro paakava chakatukwa iye nokuda kwedu, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, Vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Ephesians 6 verse 10 kusvika 17. Vose vanovimba nokuchengeta murayiro vakatukwa, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, Vakatukwa vose vasingarambiri pakuita zvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku romurayiro. Zviri pachena kuti hapana munhu anoruramisirwa nomurayiro pamberi paMwari nokuti vakarurama vachararama nokutenda. Murayiro hauna kuvakwa pakutenda. Asi hazvo munhu anoita zvinhu izvi achararama nazvo. Kristu akatidzikinura kubva pakutukwa kwomurayiro paakava chakatukwa iye nokuda kwedu nokuti kwakanyorwa kuchinzi, Vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Akatidzikinura kuitira kuti kuropafadzwa kwakapiwa Abrahama kugosvika kune vedzimwe ndudzi kubudikidza naKristu Jesu, kuitira kuti nokutenda tigogamuchira chipikirwa choMweya Mutsvene. Hama dzangu, regai ndipe muyanzaniso woupenyu hwamazuva ose. Sezvo pasina munhu angakonesa kana kuwedzera kusungano yakaitwa navanhu kana yakatosimbiswa zvakadarowo pane izvozvi. Zvipikirwa zvakataurwa kuna Abrahama uye nokumwana wake. Rugwaro harutauri ruchiti uye kuvana, zvichireva vanhu vazhinji, asi uye kumwana wako, kureva munhu mumwe anova ndiye Kristu. Zvandinoreva ndezvizvi, murayiro wakaziviswa mushure mamakore 430 haungakonesi sungano yakasimbiswa kare naMwari uye nokudaro uchibvisa chipikirwa. Colossians 2 verse 13 kusvika 14. Makavigwa pamwe chete mukubhabhatidzwa uye mukamutswa pamwe chete naye nokutenda kwenyu musimba raMwari, akamumutsa kubva kuvakafa. Pamakanga makafa muzvivi zvenyu uye nokusadzingiswa kwomunhu wenyu wekare, Mwari akakuitai vapenyu muna Kristu. Akatikanganwira zvivi zvedu zvose, akadzima mutemo wakanyorwa nezvirevo zvawo, uyo wakanga uchirwa nesu uye waimira uchipikisana nesu, akaubvisa achiuroverera pamuchinjikwa. Uye akati abvisa ushe namasimba, akazvibudisa pachena, akazvikunda nomuchinjikwa. Philippians 1 verse 4 kusvika 6. Muminyengetero yangu yose nokuda kwenyu mose, ndinogara ndichinyengetera nomufaro nokuda kwokubata pamwe kwenyu muvhangeri kubvira pazuva rokutanga kusvikira zvino, ndichiziva izvi kuti iye akatanga basa rakanaka mamuri acharipedzisa kusvikira pazuva raKristu Jesu. Philippians 2 verse 12 kusvika 13. Naizvozvo, shamwari dzangu dzinodiwa, sezvamunogara muchiiteerera, kwete ndiripo bedzi, asi zvino zvikuru ndisipo, rambai muchishandira ruponeso rwenyu nokutya nokudedera. Nokuti ndiMwari anoshanda mukati menyu kuti mude uye muite maererano nokuda kwake kwakanaka. Philippians 4 verse 4 kusvika 8. Farai munaShe nguva dzose. Ndichapamhidzazve, farai. Unyoro hwenyu ngahuonekwe kuna vose. Ishe acha ava pedyo. Musafunganya pamusoro pechimwe chinhu, asi muzvinhu zvose kumbirai Mwari neminyengetero nemikumbiro uye nekuvonga. Uye rugare rwaMwari, runopfuura kunzwisisa kwose, rucharinda mwoyo yenyu nemifungo yenyu muna Kristu Jesu. Pakupedzisira, hama, ndinoti kwamuri, fungai pamusoro pezvinhu izvi zvose zvechokwadi, zvose zvinokudzwa, zvose zvakarurama, zvose zvakachena, zvose zvinodikanwa, zvose zvinoyevedza, kana paine chinhu chakaisvonaka kana chinorumbidzwa, fungai pamusoro pezvinhu izvi zvakadai. Philippians 4 verse 19. Uye Mwari wangu achazadzisa zvamunoshayiwa zvose maererano nokubwinya kwepfuma yake muna Kristu Jesu. 2 Timothy 1 verse 7. Nokuti Mwari haana kutipa mweya wokutya, asi mweya wesimba, neworudo, newokuzvidzora. Hebrews 10 verse 23 kusvika 25. Ngatibatisisei tariro yatinopupura, tisingazungunuswi, nokuti iye akapikira akatendeka. Uye ngatirangarirei kuti tingakurudzirana sei kuti tive norudo namabasa akanaka. Tisarega kuungana sezvinoita vamwe, asi tikurudzirane, zvikuru sei sezvamunoona kuti zuva roswedera. Hebrews 10 verse 35 kusvika 37. Naizvozvo regai kurasa kusatya kwenyu kuno mubayiro mukuru. Munofanira kutsungirira kuitira kuti kana maita kuda kwaMwari mugogamuchira zvaakavimbisa. Nokuti kanguva kaduku-duku kasara, iye anouya achauya asinganonoki. Hebrews 11 verse 11. Nokutenda Abrahama, kunyange zvake akanga apfuura zera, uye Sara pachake akanga asingabereki, akapiwa simba rokuva baba, nokuti akati iye akamupikira akatendeka. Hebrews 13 verse 8. Jesu Kristu anogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. James 1 verse 5. Kana mumwe wenyu achishayiwa uchenjeri, ngaakumbire kuna Mwari, anopa zvakawanda kuna vose asingatsvagi mhosva, uye achapiwa hake. James 3 verse 17. Asi uchenjeri hunobva kudenga pakutanga kwezvose hwakachena, uye hunofarira rugare, hune hanya, hunozviisa pasi, huzere nengoni, uye hune zvibereko zvakanaka, hahutsauri vamwe, uye hwakatendeka. James 4 verse 7 kusvika 8. Zviisei zvino pasi paMwari. Dzivisai dhiabhori, uye achatiza kwamuri. Swederai kuna Mwari, uye iye achaswedera kwamuri. Shambai maoko enyu imi vatadzi, uye munatse mwoyo yenyu imi vane mwoyo miviri. James 5 verse 13 to 16. Kuno mumwe wenyu anotambudzika here? Ngaanyengetere. Kuno mumwe anofara here? Ngaaimbe nziyo dzokurumbidza. Kuno mumwe wenyu anorwara here? Ngaadane vakuru vekereke kuti vazomunyengeterera uye vagomuzodza mafuta muzita raIshe. Uye minyengetero unoitwa mukutenda uchaita kuti munhu anorwara apore. Ishe achamumutsa. Kana akatadza, acharegererwa. Naizvozvo reururai zvivi zvenyu mumwe kuno mumwe uye munyengetererane kuti mugoporeswa. Munyengetero womunhu akarurama une simba uye unoshanda. 1 Peter 2 verse 23 kusvika 25. Pavakamutuka haana kudzorera. Paakatambudzika haana kutyisidzira, asi akazviisa kuna iye anotonga nekururama. Iye pachake akatakura zvivi zvedu mumuviri wake pamuti kuitira kuti isu tife kuzvivi tigorarama zvakarurama. Namavanga ake imi makaporeswa. Nokuti imi makanga makaita samakwai akarasika, asi zvino madzokera kumufudzi nomutariri wemweya yenyu. 1 Peter 5 verse 6 kusvika 11. Naizvozvo muzvininipise pasi poruoko rune simba rwaMwari, kuti agokusimudzirai munguva yakafanira. Kandai paari kufunganya kwenyu kwose, nokuti anokuchengetai. Muzvidzore uye musvinure. Muvengi wenyu Dhiabhori anofamba-famba achiomba seshumba inotsvaka waingadya. Mumudzivise, mumire makasimba mukutenda, nokuti munoziva kuti hama dzenyu munyika yose dziri kutambudzika saizvozvo. Uye Mwari wenyasha dzose, akakudanirai kukubwinya kwake kusingaperi muna Kristu, mushure mokumbotambudzika kwechinguva chiduku, achakuponesai uye achakusimbisai, agokumisai zvakasimba uye agokutsigisai. Ngaave nesimba nokusingaperi-peri. Ameni. 1 John 3 verse 21 kusvika 23. Shamwari dzinodikanwa, kana mwoyo yedu isingatipe mhosva, tinako kuvimba pamberi paMwari, uye tinogamuchira kubva kwaari zvose zvatinokumbira, nokuti tinoteerera mirayiro yake uye tinoita zvinomufadza. Uye uyu ndiwo murayiro wake, kutenda muzita roMwanakomana wake Jesu Kristu, uye nokuda mumwe nomumwe wedu sezvaakatirayira. 1 John 4 verse 18. Murudo hamuna kutya, asi rudo rwakakwana runodzinga kutya, nokuti kutya kune chokuita nokurangwa. Munhu anotya haana kukwaniswa murudo. 1 John 5 verse 13 kusvika 15. Ndanyora izvi kwamuri imi munotenda muzita roMwanakomana waMwari, kuitira kuti muzive kuti mune upenyu husingaperi. Ndiko kusatya kwatinako mukuswedera kwedu kuna Mwari, kuti kana tichikumbira chinhu chipi nechipi nokuda kwake, anotinzwa. Uye kana tichiziva kuti anotinzwa pazvose zvatinokumbira, tinoziva kuti tava nazvo zvatakakumbira kwaari. 3 John 1 verse 2. Mudikani, ndinonyengetera kuti uve noutano hwakanaka uye kuti zvose zvikunakire kunyange sokufara kwomweya wako. Revelation zvakazarurwa 12 verse 11. Vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo zvakanyanya zvokuti vangatya kufa. Revelation zvakazarurwa 21 verse 3 kusvika 8. Uye ndakanzwa inzwi guru richibva pachigaro choushe richiti, Zvino imba yaMwari yava pakati pavanhu, uye achagara navo. Vachava vanhu vake, uye Mwari pachake achava navo, uye achava Mwari wavo. Achapukuta misodzi yose yavo pameso avo. Hapachazovezve nerufu, kana kuungudza, kana kuchema, kana kurwadziwa, nokuti zvinhu zvokutanga zvapfuura. Akanga agere pachigaro choushe akati, Ndiri kuita kuti zvinhu zvose zvive zvitsva. Ipapo akati, Nyora izvi nokuti mashoko aya akatendeka uye ndeechokwadi. Akati kwandiri, Zvaitwa! Ndini Arifa naOmega, wokutanga nowokupedzisira. Kuna iye ane nyota ndichamupa kuti anwe, asingaripi, kubva mutsime remvura youpenyu. Anokunda achapiwa nhaka iyi yose, uye ndichava Mwari wake, uye iye achava mwanakomana wangu. Asi vanotya, vasingatendi, navanonyangadza, mhondi, nemhombwe, navanoita zvouroyi, vanonamata zvifananidzo, navanoreva nhema, nzvimbo yavo ichava mudziva romoto rinopfuta nesaruferi. Urwu ndirwo rufu rwechipiri.